motizo paka bhoera mubhoera macho mune mbiri right adzakangona dzidiki rega ningodzitsudza nekudzipedza se kuti kwaidenge mukati mekufamba nyaya yemubhoera kune vanhu vakarunga mune chikwata chavo chokuti ngatibvisei mari dzedu dzokuvigara seburial society vakugara kudaro ndokubva vaita bumbiro remutemo nemasignature evanhu vanotungamira nesignature yemunhu wese ari muburial society. Vadaro vakaisa bumbiro remutemo rekuti kana wapinda muburial wapinda, kana usisadi ndiwo unoenda asazviura igroup right. Kana urimo mukati ukada kukwereta mari unogona kutoipiwa but unofanira kuti ubhadhare ine interest right. Haisi nyaya kuti rwa bhozho musoro kanyemba achiwana mari kana kuti cherwa kanyemba ichiwanisa bhozho aiwa imari yemugrupu medu. Mbane murume akushevedzera iko zvinozvi kuti akapinda 2020 iko 2023 ari kuti iye andichada ndauda kubuda 3 years 2 years dzimwe ndidzo aibhadhara vakawirana kuti vanobhadhara $1 pamwedzi. Murume uyu akutaura nyaya yekuti ndakuda kubuda ndidzorere mari yangu ndikuda $50 ndibude. Akatombokwereta mari inokwana kuita $100 mugrupu mari yakuda kudzoka akabva aramba akati ndidzorere mari ni interest ende mari yake yange yasvika pakuya kuti ikwane $240 achibva aramba kubhadhara achiti ndingatokupai gwai rangu. Abvisa gwai rachoda iroro ranga risingatokwane futi 100 yakatora apa pari kudiwa 240 asi akabvisa gwai raita $60 yakatora yange isingatokwane ende gwai rakatopedzera ngodyiwa nevanhu vechida mari yangu ndipei pa 3 years is ane 1 year yakabvisa $2 chete. Dzimwe 2 years ndidzambobvisa ake $0 rimwe gore iri akabvisa $2 chete. Akubuda kuti pamusoro paizvozvo ari kuti ndoda mari yangu. Ndobva aenda kumapurisa. Mapurisa asina kuva achibva burisa tsamba vanhu una iri gwaro dirondo zvakari zvai mapurisa ipai munhu mari yake. Ko amaone were zvikaisa signature izvi bumbiro remutemo ipai munhu mari yake. Ivo maonero avo vanoti iwo kwese kwatiri kuenda hapana pari kunyorwa pasi kunzi muitire zvakati mutemo unoti kana musina kupa munhu zvakati zvokuti vanotoona kuti munhu ari kutaura ari kuzvitaura panyama yake hazvipo mutemo. Ndobva yaendiswa kuneimwe koti kukoti kwacho vasina chikuona clerk of court zvikangonzi hey ipai munhu mari yake. Ko izvo ndikabata izvi zvina basa izvo nyoraika pasi kuti ndozvamataura vekoti kuti ipai munhu mari yake kana musina kumupawo tichaona mutongo wakati haiwa tinyore ende munotsvaka unokuwirira nawo panze ikoko kuno kwatinyore izvozvo. So vanhu vachazivi nokuti murume akuramba achinetsa izvozvi ndikasvika kundoita hondo ipai mukadzi wangu mari uyu but tine zvinhu zvatakawirirana. Vari kubvunza kuti izvo kana vanhu muchinge mawirirana mukaita masignature senge signature iyoyo vakatoenda pane imwe kamba yavakanowirirana pakatoiswa signature kamba inotoziva kuti vanhu vakawirirana izvi kana vaunong'ona vachingoti itai zvakati nenyaya yekuti ane zita. Kana takasainirana pasi tinofanira kudzorera munhu here ari abuda ega ende tikaenda kunopurisa akatipa munhu mari yake tikaenda kumwe munhu anonzi ndiclerk paimwe koti akatipa munhu mari yake asi tikavati nyorai pasi imimi sezvo mune kwamunoshandira kuti ndizvamataura vari kuramba kunyora pasi munhu anongorine simba rikudzwa nevanhu vanowanda toita sei? Muri kuti kudini kone icho chiri kubvaka ibhuhera 07 hanzi pai vanhu mari yake ipai vanhu mari yake ya pakaipa ipai vanhu mari yake. Munonzwisisa mutemo munoti kudini chii chinofanira kuitika bhuhera 07 munhu anofanira kudzoserwa mari yake here 0713938538 0713938538 ngatibatsiranei toita sei pakadaro anofanira kudzosera mari yake here ingawani vakanyorerana mubumbiro remutemo vakasainana kuti kana ukabva right hapana mari inodzoserwa handitika rega tinzwe kuti vanonzwisisa mutemo vanoti kudini. Baba Isabel ndinoziva kuti mune mashoko kubva kumain road zimu ari kuti kudini ichokwadi muri yesimba rega ndireve ndichiti izvo main road zimu yapindira iri kusimbisa kuti haisi kuzoramba ichimira iri kuenderera mberi nokuona kuti munhu wese paripo ari pakati pekufona mave kukwanisa kutenga airtime dzemhando yese pasa 544 hash
muchishandisa EcoCash kana kuti one money makukwanisa kutenga mabundles emhando yese pasta 544 hash mabundles enet 1 makukwanisa kutenga muchishandisa EcoCash nemabundles eEwenet makukwanisa kutenga muchishandisa one money pasta 544 hash hama dziri kunze kwenyika dzakukwanisa kukutengerera zvakare pa website yedu inoti www.mindrozim.com kana muchida kutibata munokwanisa kufona pa namba dzedu dzinoti 0777 134 5551 077 134 551 nedzimwe dzinoti 0777 132 611 0777 132 611 nemindrozim inoti ndo vasawira badzi vakakwanisa kupinda pamanetwork ese kuti mutengerane airtime saka mindrozim inoti munhu wese achafona. Tinotenda. Regai ndichingamidzeka mu studio Mr. Silas Mukoto, CEO kubvaka ku Amuse Contractors Private Limited Construction Credit